You may be seated. God bless you. Ndinotenda Mwari nenyasha dzawo tasanganiswa zvakare manheru ano kuti tinzwe kutaura kwaMwari muupenyu hwedu. Regai ndiremekedze vanoremekedzwa vese, vafundisi vese vari pakati pedu, the board of elders, vanababa nanamai, nzwai kugamuchirwa. Uye regai ndiremekedzewo zvakasarudzika mufundisi wedu baba namai mudhumo muzita raJesu. Amen. Ndinokumbira muverengi wangu Luke chapter 2. Luke chapter 2 from verse 1 up to 7. Luke chapter 2 from verse 1 up to 7. Yes. Ndichawerenga verse number 1 ya Luke chapter 2. Zvino namazuva iwayo chirevo chakaitwa naKesari Augusto kuti nyika yose inyorwe mazita. Uku ndokwaiva kunyorwa kwokutanga kwakaitwa kuKirionisi, asi ari mubati weSiria. Vanhu vose vakaenda kundonyorwa mumwe nomumwe kuguta rake. NaJosefu wakabva Garirea muguta reNazareta akaenda Judhea kuguta raDhavhidhi rinonzi Bheterehema, nokuti waiva weimba yaDhavhidhi noworudzi rwake, kuti anyorwe naMaria wakanga anyengwa naye ava nemimba. Zvino vakati varipo mazuva okuzvarwa kwake akasvika, akazvara dangwe rake mwanakomana, akamuputira nemicheka, akamuwanzarika muchidyiro chezvipfuwo. God bless you. Ndinotenda. Ndinamate tinokutendai baba manheru ano kutaurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotitsira, rinodzidzisa nokutigonesa muzita raJesu. Amen. Nditendere hama dzangu ndiverenge the title of this message from the book of Matthew 27 verse 46. Not iyo. At the 9th hour Jesus cried out with a loud voice saying, Eli Eli lama sabachthani, that is to say, my God, why have thou forsaken me? So the theme, title of this message, was Eli Eli lama sabachthani, my God, why have you forsaken me? Statement rikutaurwa pamuchinjikwa naJesu ari in pain rinoita sekunge zvataurwa ndo zvaari kutaura. Ndichada kuti ndizvitsanangure kuti zviri kutaurwa ndezvipa. Zvataurwa zvainterpretwa zvichinzi Mwari wangu mandisire. Jesu muushumiri hwake unofadza baba. Baba vanototaura neimwe nguva kuti this is my beloved son, ndiye mwana wangu wandinodisa. But mwana anonyanyodiswa nababa ndiri kunzwa achichema kuti my God, why have you forsaken me? Apa asi kuchema achiti my father is crying out my God. Zvine chirevo nokuti kurileta naMwari saMwari it's another level, uye nekurileta naMwari saBaba it's another level. Baba nemwana hanzi zvandinoita zvese ndinoona baba vangu vachiita uye anofadza baba vake. But there's a dimension yekuti Mwari vabuda from the level of being father vakutitwa saGod. God ndiye Mwari kuzvisikwa zvake. Father ndiye Mwari akurileta neukama kuchisikwa chake. So there is a dimension yekuti pane zviri kutadza kunzwisisika pano. Ndosaka aita mubvunzo kwete kuna baba, but ari kuita mubvunzo kuna Mwari. Neimwe nguva airileta naMwari sababa vake my father, but ari kuti my God, which means there's a dimension iri muna Mwari ine mystery yezvakavanzika zviri muMwari saMwari, nekuda kwokuti vana ava vadzirwe zvinhu zvepamba nokuti ndo vadyi venhaka. But kana wamunhu waMwari une zvinhu zvaunopotsa, kureva kuti Mwari anoparadza nesu in two ways, as our father and also as God. Saka uchiona une nyaya dzaunotadza kunzwisisa nokuti Mwari ari kudhila newe saMwari wako, nenyaya dzaanorivhila kwauri nokuti ari kudhila newe semwana wake. Apa saMwari mission yakaingwa naJesu panyika ndeyekuti afire vanhu pamuchinjikwa.
but Jesu nokuti ana baba uye anofadza baba, vakaramba vari baba to him, vari pamwe chete, azviite kuti afe, nokuti kana aina Mwari haafe, nokuti Mwari havafe. Saka kana akauya kuzofa, zvino kuti Mwari vanofanirwa kusuduruka mudimension yaFather, vonooparata saGod, nokuti God nemunhu ari pamuchinjikwa vane mamysteries ari hidden. Saka Mwari vasuduruka muna Jesu, asi vakamira naye kuti zvaakainga zviitike. So statement rekuti Eloi Eloi lama sabakatani ifezi inosanganikwa nemunhu wese anonamata, but vamwe vanotadza kuiinterpreta vobva vabackslide vosiya kunamata, nokuti zvinongoreva kuti Mwari mandisiya. But gamba kuita kwaMwari anoti I will neither leave you nor forsake you. So haazvipikise nokuti anoti handikusiye ndichange ndinewe. Saka apa kana chinzi why have you forsaken me, imystery yekuti kune pain inokuudza sekunge Mwari vakakusiya, gamba vanewe nokuti ndozva wakatoinga kuti ugone kufa. Haugone kufa kana Mwari vainewe, but nokuti vanewe vari kukusiya kuti zvawakainga zvizadzikiswe. Saka Jesu haagone kufira vanhu baba vakamusiya, but vamusiya in the process, vanaye in the purpose. Purpose is to die. Purpose yacho rufu, but the process in a pain. So that there are times you don't understand God in your situation, but I've come to tell you this: He is with you. Pain ndo iri kukunyepera, process is very tough and hard, but later you testify the goodness of the Lord. Nokuti iye arevi nema and anoramba akatendeka. Integrity ya Mwari iri pakutendeka kwake kuvanhu vanomunamata. Saka achizoti all things work out together for good to those that love the Lord. Panoti pano include pain, pano include zviri negative, pano include rejection, pano include kusagamuchirwa. Iye Mwari obva ati manje mu imomo something good is coming your way. Saka pamwe pacho vakaramba vakamira newe wana havakuvenge. Saka Mwari vanombokuisa mumaoko evanhu saSamson. Unoremember kuti Samson anonzi akauraya vakawanda murufu rwake than paanga aine simba ari mupenyu. Sei ari kuuraya vakawanda murufu, Mwari vakabvisa simba ravo kuti abatike so that agone kuzovauraya vamudzorera. Saka Samson ane time yaane experience, my God, why have you forsaken me? Ndokubva abatwa ndokubva anouraya vakawanda, nokuti abatika vaungana vari kupembera. Saka Mwari vabva muna Samson kuti vagone kubata vanhu vakawanda na Samson. So there are times that you are not understanding the process, but I've come to assure you God is so faithful. There is something good coming your way. Saka dzimungu utadza kuinterpreta nokuti wakatonamata ukatsanya ende basa ndokubva rapera. Wakatonamata ukatsanya Maria unoda isikubatika. Ukatonamata ukashingaira ukatoita zvinoitwa nyangwe pakereke. Ukatonamatira ukatofunga kubhekiselaja nekusiya uchichechecho haina power, vasikunamatira pana breakthrough. But I've realized kuti pane pakuti ukanamatirwa you can experience Eloi Eloi lama sabakatani. And kwete nokuti Mwari vakakuvenga, but vane something better and greater chinofanirwa kuachivwa neprocess inenge kusiyiwa. Ndinawo masituations andakatadza kuinterpretawo, andakatoti ndichaparidza futi here. In 2014 I lost my son. I had only one boy, ndokubva. Ndikaita pfungwa yekuti sei vana vezvifeve vari kurarama vachikura, why pastor ari kushumira Mwari achiwina masouls. Ndakashaya answer and interpretation kuti inointerpretwa sei. Mwari ndopa wakandipa this understanding kuti uchichema nokuti wakafirwa newako, newangu akambochema achitoti Mwari wangu baba vangu mandisiya, nekuda kwekuti une zvinhu zvaunogona kutadza kuona muprocess in a pain. But I've realized that there is a level of pain that is designed by God. Genesis 3:16. Mwari vanoti kumukadzi I will increase pain in childbearing. Is reve kuti increase, reve kuti introduce. Remember kuti pain was already there before the fall of man. Saka Mwari vari kuti there is a level of pain isine ina devil, but ine chekuita nechandoda kuti mubate. Maybe I need to explain again. I want you to see this picture. Kana Mwari vachiti I will increase pain in childbearing, zvinotoreva kuti pain nyangwe ikatovapo you will bear children.
So which means this kind of pain will not hinder what you are supposed to handle. Do you know kuti munhu akaropafadzwa naMwari pandainzwa sekunge ari kutukwa? Because pa punishment inokutukwa kwemunhu paanonzi you eat out of sweat. Zvinotoreva kuti no matter zvicharwadza sei, but guarantee yekuti you will eat iripo. Hausi kuzotadza kudya nokuti zvakaoma, but mukuoma kwazvo you are too blessed that you end up eating punishment. In punishment inofanirwa kundisiya ndine nzara. Hakuna punishment yekunzi watadza uchaguta. Can you balance the statement? Kuti munhu atadzira Mwari, Mwari ndokubva ati tsano manditadzira. Saka punishment yenyu muchadya. Sa handisi kunzwa munhu achitukwa kai. Why? Because dimension ine munhu haagoni kutukika nekuda kwechikonzero ichi. Munhu atadzira Mwari, Mwari vakamupfekedza matewe. Hatigoni kuwana matewe kana mhuka isina kufa. So Paul achibata, Peter achibata, anoti gwayana rakadeura ropa kumalambo. Which means munhu paari kukavhwa nemaskins, already the blood has been shed. Kuti tive nemaskins, mhuka inotanga yafa. Saka munhu ndiye anganzi ukatadza uchafa, ndokubva aregera kufa, ndokubva afirwa. Hauna kundinzwa. Mukadya muti zviro kwazvo muchafa. Munhu iye ari kunzi ukadya muti ukatadza uchafa. Asati atombofa kune zvakatofa. Ende zvafa ndokubva zvatanga kumupfekedza matewe iri mhuka. Ndokubva ndainterpreta nditi ndiye Kristu ari kufa kumavambo enyika. Saka munhu kana afirwa naKristu akavhwa nenyasha hatukike. Nokuti pese paanonzi you eat out of sweat haisisiri case. Ilevel yekunzi you are too blessed. No matter how hard the ground is, no matter kuchamira minzwa, but guarantee ndeyekuti you will eat in the midst of thorns, in the midst of pain, something good will come your way. So unaona Adam hagoni kutukika. Nokuti kananzi kwa uchaenda kuchamera minzwa, ndaitarisira kuti haachadya nokuti kumunda kwake kune minzwa. But Mwari vakoti minzwa nyangwe iriko, you are too blessed, the thorns will not hinder. Munda wako uchaibva iko kune minzwa. So Jesu ari pa cross ari kuti Mwari wangu mandisirei. Moment iyoyo mukurarama mukunamata iriko. Unoshaiwa ma-answers kune imwe situation ya unoshaiwa kuti ndakatadzei kuna Mwari because ndinotonamata one. Zvinoitwa pachechi ndinoita, kunyengetera ndinonyengetera one. But the situation iyi inoita sekunge Mwari wacho akatondisiya. But chandinoziva haana waanosiya. But ane nguva dzaanoita sekunge ari kukusiya, achiziva kuti ndopachazadzikiswa zvandoda kuti usangane nazvo muupenyu. So Samson akambosiwa, zvanzi akamuka kuti adzokere nesimba rake, akaona kuti simba hapasina. But the end of the story, he killed more. Iye amboexperience kuti Mwari waenda, ndiye anonzi akauraya vakawanda. Nerimwe nguva zvikanzi akasvika pakubviswa nemaziso. And ndinofara kuti Samson haana kubvira ambonamata kuti Mwari ndipei maziso. Akanamata achiti restore me my power back again. Kuti he was with wisdom. Haanamatire zvimwe zvinhu, anonamatira zvisipo. Zviripo ndezvipi. There was a young boy close to him waakakumbira akati take me to the two pillars of this church. Which means ari kuti panoda submission apadi prayer. Learn to give others a chance in your life to take you somewhere. Nekuda kwekuti zvimwe zvinhu vazhinji vedu tine power but hatina sight kana vision. Saka uri kuonera kuti Samson pane paakabatwa ruoko nemunhu asina power, ane vision, ane sight. Iye ndokubva aendeswa pa the two pillars. Bible ndokubva rati he killed more. Mission ya Samson yaitoda a blind man to accomplish it, and I will show you. Paaiona mission ya Mwari yanga iri kuti auraye vaFilistia. But every time yainodhila nevaFilistia aiwana kuine munhu waanoda. Remember, Delilah is a Philistine. Mission is to destroy the Philistines. And Delilah was a beautiful Philistine. Saka Samson aita akaona chimufilistia chakanaka ndochaibatirira ouraya vamwe veso. Saka Mwari vakatozva kuti basa harigoni kuzadzikiswa kana tsano vachiri kuona nokuti kune chimwe chimufilistia chiripo. Ndichitoparidza kudai unogona kutenda zvimwe zvese but une chako chimufilistia chaunotoona kuti takanzi tidhile nemafilistia but ichi chiri nani chine maeyeshadow ichi chakanakisa. There are times yaunonyatsoona kuti
vafiristia hawo but chimwe chacho chimufiristia changu. Akundinzwa. So zvakatora a blind Samson. Saka uchinzwa paprayer yake kana asisaone. Anoti Mwari ndipei simba rangu zvakare so that I can kill them. I just spare even one. Because achaona. So Mwari vakamuregedza Samson. Apo parikuti he killed more. And let me die with the Philistines. No more Delilah, no more sparing one. Because achaona. Saka pamberi pake hapana beauty, pane vavengi chete. So he killed more. But she shaita kuti agone kuzouraya vakawanda apa. Anga abatwa. Vakamubata vakamisa muchitemberi chavo vakatanga kufara. Which means Mwari vakabvisa simba paari akabatika. Vakazounza simba paari kuti achiuraya vakawanda. Saka pane ka period kaunogona kutadza kuunderstand kuti Mwari vaneni zveshuwa era. Mwari vari kuti taida kuita zvakakura, but zvakakura zvacho zvinoitika neimwe nguva yanonombokusiya. I'm sure and I explain that this is the title of this message, Eli Lama Sabakata, and it's a phase, you know, even in ministry. You pray for the growth of the church and people will be coming out, will be going out. Remember Jesus, ministry ya Jesus, akamboluza ma members. Nemwengu aparidza kuti mukasajika nyama yangu nikunwa ropa rangu amupinde usho wa Mwari. Vanhu vakatanga kuenda akaenda kuna Peter akati uchiri pano akati shati nakwatinoenda nokuti mune mashoko eupenyu. Kuti panotaurwa upenyu, vasina upenyu vanofanirwa kubva. I always tell people kuti dzimwe nguva ukaona usuri kusangana na Satana zvino kuti munyanyonamata muri kuenda same direction saka hamusangani muri kutofamba mese saka hamubopikisana zvite. So mukadzi anonzi Mary anga ane relationship on the grounds yakaita kuti denga rimuwanire favor kuti atakure the pregnancy yaJesu. Remember Joseph haasiri muridzi wenhumbu, but Bible rati Joseph ndiye wemba yekwa David, ari mulineage yekwa David anobva kuBethlehem. Jesu anofanirwa kuberekwa kuBethlehem ari Judea, but ane nhumbu yacho anogara kuGalilee. Saka chinofanirwa kuitika ndechekuti Mary anofanirwa kuenda muprophetic place. Mika 5:2. Bethlehem Judah nyangwe uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo, but akatakura nhumbu yacho agareko. Waanodanana naye ndiye anobva ikoko. Saka Joseph haasi muridzi wenhumbu, but the relationship ya Mary na Joseph is so important kuna Mwari. Saka uchiona kuti Mwari vakada kukuropafadza pamwe pacho vanokupa munhu. Mwari vakaenda kuna Adamu mugadheni vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari 2, ivo naAdamu. Havana kuti kana ukatoshaya vanhu kana vanhu vakasamira newe 3 panapa zvakatonaka. Mwari vakanzwira tsitsi munhu wavanga vainaye. Kwete munhu ane dhimoni vakanzwira tsitsi munhu ana Mwari. Hauna mbondinzwa ine. Mwari pavakati kuna Adamu hazvina kunaka kuti munhu ave ega, vanga vane munhu wacho. Kuti kune level yeproblem yekuti unenge una Mwari wako, but une problem yekushaya munhu. Iwe usatombonzwa munhu achitamba pakutoda munhu. Ndakambonzwa munhu achidaro kuti pakutoda munhu, kwete Mwari munhu chaye. Unonzwa kuti Mwari wangu ndinaye but pakuda munhu. Mwari vakanzwira tsitsi Adamu. Ndokubva vamupa mudzimai. Kurati kune situation yekuti denga rikakunzwira tsitsi pane munhu wanofanirwa kuonana naye. My relationships are spiritual although achita happen in the physical. Saka nemwe Satana akada kukurwisa ane munhu waanokupa. Ene munhu akabva kuna Satana dzimwe unofunza kuti hazvina Satana mukati. Unombotanga uchitoti God is in it, God was not Mwari atombozivana nemunhu. Love ya peace anotozviona kuti na Mwari wacho anofunga kuti vanozivana tsano. My relationships on the ground, my keys, ane chekuita nezvinhu zviri spiritual. Kune downfall yevanhu yakauya nekuda kwekuti ane vanhu vaiwirirana nawo. Kune kurise kwavanhu mulife kwakauya nekuti ane vanhu vaakawirirana nawo. Vanhu vatori ma-answers mulife yevamwe vanhu. Ene vanhu vatori ma-problems akaorchestratewa na devil mulife yevamwe vanhu.
kune munhu aane BP nhasi nekuda kwerelationship. BP akabatwa yakauya nekuti kune mumwe munhu akambouya akamuti I miss you, zvikazoperera ikoko. Kune akatouya mulife yemunhu zvikatombofadza, zvikatonzi you may kiss the bride, mazano you may kick, kurova chete. So relationship ya Mary na Joseph iri spiritual, although Mary akatopfimbwa naturally panyika. Why? Nekuda kwekuti Mwari vane chekuita nechichatakurwa na Maria kuti chinoberekwa kuBethlehem Mari Judea. Saka uchaona kuti Josefa ndiye aibva ikoko, ndiye werudzi rwa David. Saka mambo pavakati munhu wese ngaabude pano aende kwake, Mary she was already in love, ndokubva ateera Jose kuenda kuBethlehem. Kwaari kuenda ndokune birthplace. Nhumbu yaMaria iri very strange. Munhu kana aine nhumbu akatravela mamwedzi ikakwana anobereka chiro kwaenda. But nhumbu yaMaria haidaro, ine birthplace more than time. Bethlehem Judah mauri muchaberekwa mambo, that's a place azvineneti. Saka uchaona kuti pavakasvika ikoko time came. Time was controlled in a place, but place ine chekuita nerelationship wauine munhu wauinaye on the ground. Maria akasadanana na Jose akatoramba Jose, haasi kuramba munhu, ari kuramba pfungwa yaMwari yakavigwa mumunhu. Maria akati kuna Jose, siyana neni, handikude, haachaqualify kutakura pregnancy ya Jesu. Nekuda kwekuti Jesu ane chekuita nelineage ya David. Saka Maria waari kudanana naye munhu, I'll show you that the sign. Kukosha kwa Joseph mlife ya Maria ndekwe profession basa raitwa na Joseph. Bible wrote he was a carpenter. Basa ra carpenter munhu unoshanda nezvipikiri nemapuranga. Mission ya Jesu ari mudumbu ra Maria anofanira kuenda pazvipikiri nemapuranga kuti nyika ipone. That's why Jesu akatanga apinda mu physical profession yezvipikiri nemapuranga akazonoita the spiritual thing pazvipikiri nemapuranga. Chimwe chinoita kuti ati baba varegerera havana chavanoziva. Munhu akashanda mucarpentry muworkshop for 30 years. Remember akaita 30 years ana Jose. Une musi waunorohwa nechipikiri, une musi waunotswanyiwa, une musi waunotsimbirirwa nedanda. Saka Jesu paanoenda pamuchinjikwa for few hours anotoziva kuti vari kudhila nasiniya ndakatomborohwa nazvo kwenguva refu. So profession ya Joseph spiritually yanga ine chekuita nedestiny yechinhu chakatakurwa naMaria. Saka akamutevera akaenda, akamutevera. Haasiriye muridzi wenhumbu, but ukasamutevera uende mubirthplace. Kune vanhu vanova a door to somebody's life. Saka uchaona kuti Jesu paakaenda kunobhabhatidzwa naJohani, achimbobuda mumvura denga rakavhurika, Jesu akaoperata under a closed heaven kusvika aenda kuchechi yaJohani. Johani akatomboda kuramba, Jesu akati aiwa ndibhabhatidze tizadzikise kururama kwese. Jesu achitongobuda mumvura mukubhabhatidzwa denga rakavhurika. Zvinoda kuti Jesu ministry yake ine chekuita naJohani. Ari Mwari akavhizitira munhu kuti denga rivhurike pamusoro peupenyu hwake. Saka pano ndiri kuona Maria ane nhumbu isiri yaJose achitevera Jose. Nekuda kwekuti Jose ndiye ane key yebirthplace. So Bible rinoti vakasvika kuBethlehema vakatsvaka pekuberekera mwana ndokubva vashayiwa. Prophetically they are in the right place, but on the ground there was a resistance. Kunoti mazuva aya kwakaberekwa zvakanyanya nevanhu zvekuti Mwari akashaya pekuberekerwa. Bethlehem zvichireva kuti house of bread. Jesu wacho ari the bread of life, but there was no room for bread in the house of bread. Vanhu vakaberekana kusvika palevel yokuti Mwari wacho haana mukana munzvimbo yake. So achiona kuti munguva chechi inozviita kuti panowanda zvevanhu zvaMwari zvoshayiwa mukana. Zvinoita kushaya room muBethlehema iye ari yechingwa chacho, but mumba yechingwa chingwa choshayiwa mukana. So there was resistance. Pano zvikanzi hazviti. Dambudziko rimwe rina Maria nderekuti chaakatakura haana deeper understanding spiritually kuti chii. Number one, Jesus was a person.
Number 2, by revelation, Jesu achienda kunobhabhatidzwa naJohani. Johani paakaona Jesu haana kuti munhu, akati gwayana. Which means Jesu kana une mamwe meso emwe ekuona is not a person, haasi munhu, igwayana raMwari. Saka Maria paari kuziswa pekuberekera mwana achizoenda kudanga, yanga isiri nyaya yeresistance, yaiva nyaya yekushaya revelation, nokuti gwayana riberekerwe mune vanhu rinoberekerwa kumatanga. So kushayiwa revelation nechawakatakura unonyengerera pasiripo. Ukasaziva chakadyarwa naMwari mauri unovavarira panhu pasine ine destiny yako, nokuti chakatakurwa naMaria asi munhu imhuka, nekuda kwekuti ndiro gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Saka Johani muhombi pana Maria, nokuti Johani ari mudumbu raamai vake, Jesu paakauya ari mudumbu wofuti raamai vake, zvanzi vakakwazisana. Ngwarira kuti chakakutakura hachina mweya kudarika chakatakurwa. Nondinzwa ndipadzokoro refuti. Chakatakurwa mudumbu raMaria ndi Jesu, chakatakurwa mudumbu raEliza ndi Johani. Vakuru pavakamhoresana, vadiki mukati umo vakafara, vakava spiritual connection kunze kune physical. That's why Johani hazvimunetsi kuziva kuti iri gwayana iri, because havana kutanga kuonana ipapo. Vakaonana vasati vakuona. Vakatomboshanyirana vakakwazisana vakafara vese. Saka Maria ari kutsvaga pekuberekera mwana haapawani, nekuda kwekuti chaainacho haasi munhu, but nekuda kwekuti iye ane kuona kuri one sided. Sanze vakanzi pano ndokubva kwete, panapa kwete, panapa kwete, ndokubva vaenda not by choice. Vanga vachitodawo munzvimbo dzakanaka, ndokubva vaenda kumatanga by pressure and resistance. I've seen sometimes kuti imwe resistance iri godly, nekuda kwekuti Mwari vakasashandisa resistance unomanikidzira kuita zvinhu zvisiri izvo zvine ine upenyu hwako. Pane pekuti ukanamata unovengwa nokuti Mwari ada kuti zvinhu zvako zviite. Ndaifunza kuti Mwari anokupindura nayes nezvinhu zviri positive. Ndikadiscover kuti pamwe pacho mano nemaresistance they are part of God's answers to help you. Nokuti dzimwe nguva you are failing to understand what God wants to do. Mwari vane zvavanoda kuita muupenyu hwako zvokuti iwe hausi kutombozviziva kana kunzwisisa. Saka vanoshanda nepressure kana kuti nema-enemies. Gideon, kana uchityatora muranda wako Pura muende kukembi yemaMidhiana, unonzwa kuti vari kudii. Mubvunzo wangu wobva wati hakuna here munhu angatrustwe naMwari kupa Gideon message kukembi yeIsrael. There are times yekuti your message is not in your church, but your enemy is the one carrying your message. Saka Mwari vanotoda kuti uende unonzwa kuti vakakumaka vari kuti kudii, nekuti vamwe vanokufarira ndo vari kutokukuvadza, vanokumaka ndo vanokupa pressure, ende vazhinji vakabudirira mulife vanhu vakadadirwa kwete vakaencouragwa. Tine vanhu vabudirira muupenyu nekuti kune vanhu vakavatsvinyira kwete vakavaencourage. So there are times yekuti vari kutokutsvinyira they are godly and they are sent by God, because pressure iyo yekuwanzirwa nekumakwa dzinokupa shungu yekuita zvinhu muupenyu. Wakawandirwa nevanhu vanokuda saka usina kwaurikuenda. Kamwe ka resistance kane chekuita nechinhu chinofanirwa kuuya mulife mako. Ndochimwe chinhu chandakaona pana adzimai yangu pandakavapfimba nevakanditi kwana tane vana 3 nakwana iyeyo. Unyatsoona kuti munhu ndiye munhu chaiye manje. Kamwe ka resistance neka pressure ikaka kada kuti move up pane imwe level yeku understand the life, zvino create a value. So there was a resistance in the prophetic place. Havasi kugamuchirwa, vauye pano hapana room, pano hapana, ndokubva vaenda kumatanga, not by choice but by pressure. Mwari dzimwe nguva hakupindure sezvaunoda, Mwari vanokupindura sezvavanoda, nokuti Mwari vanoziva ramangwana iwe unongofunga pamusoro peramangwana. We think about tomorrow, but God knows about tomorrow. Saka munhu anoziva ramangwana anogona kukutendera kuti uve neproblem today inokupa better life tomorrow than kuti ugamuchirwe today wobva wanyudzwa nezvakanaka zvaunoda zvisina kukunakira mangwana. Mwari vaitoziva kuti kana vana vaberekwa muno muHerodhi achauya, Matthew chapter 2, achiuraya vana vese vane 2 years and below. Remember, pakafa Jesu pakafiwa, pakaberekwa Jesu pakafiwa. So Mwari vaitoziva kuti nyaya iyi akangowana room yekuberekera mwana
Herodhi ari kutevera manje achiuraya vana ari jealous. Saka kuti Jesu aregere kuurawa anochengetwa nekurambirwa, nokuti Herodhi aende kumatanga akuberekerwe vana. Saka Herodhi akavanzirwa Jesu nekuda kweresistance yakauya mulife yaMary, nokuti akanoberekera mudanga anouraya vana, hauraye kudanga, anouraya muzvipatara. So pane nguva yekutoti Mwari vane nyasha dzakanaka dzavanoda kukuitira, saka vari kushandisa vanhu vakakumaka kudarika vanokufarira. But mind yako yakangoprogramwa kuti zvaMwari zvinongofamba zvakanaka, zvimwe zvacho hazvifambe zvakanaka kuti zvizova zvakanaka. Kune pressure yaunotadza kunzwisisa, kune situation yaunoti Eloi Eloi lama sabakatani. Nokuti kana mune chiprofita muno kuti Bethlehem Juda mauri muchaberekwa mambo, I thought kuti mu prophetic place hamuna resistance. Kana ndiri mu right field hakuna munhu angandimake nokuti ndiri kuita zvinhu kwazvo. But Mwari ari kuziva kuti pane zvichatevera kana vanhu vapedza kubereka vanawo muzvipatara. Sori nematambudziko iri kutevera manje. Wese akaberekera mwana mu good place akanzi nematambudziko. Uye akaberekera kudanga ndakanzwa kuti kwakauya wise men vane goridhe. So sometimes your God, remember wise men vanga vasina zita raJesu. Vakati kuna Herodhi tiri kutsvaka mambo aberekwa, not with name. Varongotsvaga aberekwa. Ene mazuva aya kwanga kwaberekwa vakawanda. Saka goridhe raigona kuenda kumunhu asiri. Sakurambirwa kwake obva aenda kudanga kunoita kuti vasiriwo vanofira mahara. Iye chaiye haawanikwe kune vamwe vana, anowanikwa kusingaberekerwe vana, nekuda kwokuti neimwe nzira kare vanhu pavainamata vaiita zvekuenda kudanga unotora mombe nemakwai woenda kuchechi kuti varegererwe zvivi, animal sacrifice. Saka paberekwa Jesu ndiye auya kuzobvisa ropa remhuka kuti aprovide rake. Saka paanoenda mudanga ari kutopa church message yekuti makambouya kuno muchitsvaka mhuka, but this time ndini ndauya kuzomisa zvemhuka kuti ndive a sacrifice once and for all. So wakaberekerwa mudanga nekuda kwekuti kudanga ndokwaigumira chinamato chevanhu kuti vagone kuregererwa zvivi. So auya kuzomisa animal sacrifice. So ndinofara kuti nyangwe Jesu aberekerwa mudanga, goridhe rakauya wise men rakamuloketa in that place. Problem yako ndeye kuda pakanaka kwete kuda paunofanirwa kunge uri, nekuda kwokuti goridhe rakadesignwa naMwari for your breakthrough haritsvage better place, rinotsvaka a place by revelation. Vana vakaberekerwa muzvipatara vakafa, akaberekerwa mudanga akararama, haana kuvigwa, akangoendeswa kumatanga, ikava nzira yekuviga nekupreserva mwana. And I want to give you this picture. Pai patinoimba kuti hakuna akafanana naye. Mazuva akaberekwa Jesu, vana vane 2 years and below vakafa. Kureva kuti mu area imomo kana yangu ya birthday I celebrate ari 1. Hakuna anga akaenzana naye. Asa uzvifungo izvo. Ukaberekwa nhasi, vana vese vaberekwa nhasi vakaurayiwa, panosvika musi webirthday rako unenge uri 1. Saka paimbwa kunzi hakuna akafanana naye, hakuna zveshuwa, birthday rake 1. Muraini mese vanhu vese vaingoti this week hakuna mabirthday, kune mumwe mudhara 1 anaro. And I want to show you this picture. Herodhi paari kuuraya vana, mind yake is not after vana, ari after a title yapiwa mwana. Zvanzi kuna mambo aberekwa. My titles are dangerous kana usina grace concerning that title. I want to warn somebody, don't give yourself a title kana usina grace in that field. You attract my demons and fight my prophets, you usiri prophet. Saka uchiona kune vana vakafa, vakafira kunzi kuna mambo aberekwa, iwa vasi mambo vana, but pada kuuraiwa mambo panofa ne vana vasiri madzimambo, nokuti vaberekwa munguva ine title. Title is dangerous kana usina grace in that field. Indinengu yakuti motangu ikafa pane pandongobata yomuka, but andigone kunyora eplakati kuti mechanic pano kujuma usukugadzira.
That much I know. So ndinenguwa yekuti ndichiparidza Mwari anondipa prophetic message, but andigoni kunyora bhana kuti prophet Mparenga. Because I know it's not my field, but by God's grace, sometimes God can give you an eye to see. Titles are dangerous kana usina the mantle of the grace in that field. Kune vanhu vakafa munguva yaJesu vasiri ana Jesu. Iyo yangoberekwa munguva isiri yenyu. Nekutakura title isiri yako. Instead yekuti ana mai varambe vachifara muBhethlehemu maJudha, kuna ana mai vakachema. Vari kushama kuti vana vedu vanofirei. Vari kufira kune title iriko yekuti mambo aberekwa. Imwe wabereka asi kana sabhuku but achafira mahara. Nekuda kwokuti mabereka mono mu time ile title yaasina the grace and protection. That's why you see kuti John was 6 months ahead of Jesus pakuberekwa kwake. And kana pakaurayiwa vana 2 years and below, it means that John was spared. Ana mudzi wamai vaJohn vachiviga John. Nekuda kwokuti kana une mission yaMwari, it protects you. John ane basa rekuzobhabhatidza Jesu, saka mission yaMwari inopona John ndo security life yake. Pamwe paunochemera kuti God protect me, have an interest muzvinhu zvaMwari, automatically unoita protection. Ichandinoziva kana nyangwe pane vanhu vairaura vachibata hove pamazuva akamedzwa Jona neimwe hove, hove iyo yange isingabatike, hairaurike, ine protection yaJehovha nokuti iri kuendesa zvaMwari kubasa. Kana muvhangeri Jona, profita Jona aenda kunoparidza kuNinevha, hove yakatakura Jona haidi kutombohwanda pakaya vanhu vane mambure. Mwari unoipa nyasha dzekurarama nokuti chaMwari Mwari unochengeta. Relationship ine nyaya. Mary relationship yake na Joseph ndo yakava key. Kwete kutodarika nyaya yekuti she was a virgin. I know kuti mavirgin anga akawanda kuBhethlehemu pa time ya Mary. Why was she chosen? She was in love. Ari mu relationship na Jose wemba iye kwa King David. So relationship on the ground ine nyaya. Imwe answer imwe mindiro mu upenyu hwako yaunochemera munhu, but nekuda kwokuti munhu iyeyo paanounzwa mu life mako unogona kusawana chaangakupe nekukuitira. Mary Jose haasi muridzi wenhumbu, haasiri ye muridzi wemwana, but kuti utakure nhumbu iyo ndonge uchitodanana naye asiri muridzi, nokuti denga rakatarisa pana Joseph wemba yekwaDavid. Sa une vanhu muupenyu vanounzwa naMwari kwete kuti vane zvavanokupa, asi nekuda kwokuti pane kwavanokusvitsa kune zvauchawana. Bvunza Ruth kana achifamba naNaomi, akatoudzwa kunzi handichagona kukuberekerai murume anokurorai, but chinoita kuti ati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Akuziva kuti uyu haagone kundiitira, but Mwari wenyu, munhu uyu ana Mwari anogona kundiitira zvandiri kutsvaka. Handisi kuteera ability yenyu amwene vangu nokuti machembera musisina simba, but chandaakuteera is the ability yaMwari wamunonamata. So there are times yekuti une vanhu vari kuignore vane mhando yaMwari ane chakanaka chaanoda kukuitira, but nekuda kwokuti wakatarisa munhu ukasatarisa zvaMwari zviri pamunhu. That's why Elisha akatevera Elijah. Kuzodza kunobva kudenga kuna Mwari, but Elisha haana kuti ndichanotsvanawo mugomo ndichanonamata kusvika Mwari vandizodza. Akati I need it from you. Iye achiziva kuti zvinobva kuna Mwari, but ane munhu waakatevera. Kune zvinhu zvokuti ukazvitsvaga kuna Mwari hazviko nokuti zviri panyika. Mwari vakatsvaka mubatsiri waAdhamu vakashaya, kusvika vauya kuna Adhamu wacho vakamubatisa hope huru vakatora mbabvu yake. Kureva kuti munhu anga ane problem ndiye anga akaviga futi solution. Aitoda kuti Mwari vambomuti tsanura rake kubatsirei. Tine vanhu vakangwara zvekuti hamubatsiriki, imborara mbichana. Wakangwarisa zvekuti hauponi. Uda kuvheta every system. So imagine dai Mwari vasina kurarisa Adhamu hope, wobva vamuvhura parutivi woda kutora mbabvu, paita noise ka. Kuti koma akundishotesa futi, hamusi kushoteswa, muda kuwedzerwa.
So Mary ane relationship iri paground. Ruth na Naomi vane relationship on the ground. Mwari vachitoziva kuti kuna Boaz wauchasangana naye, but inzwa Boaz anosangana newe nokuti wakatevera Ruth ari useless, but ana Mwari ari useful. Saka ndichikuudza kuti munhu hachinyipi zvekudaro. Kune vanhu vokuti ukatarisa they are useless, but vana Mwari ari useful concerning your destiny. Hauna chaungayemura atoti ndachembera ndingakuberekerei murume anokurorai. Inokubva ati type yenyu ndoyatotevera manje. Imagine bava pamuchinjikwa achiti kuna Jesu, kana makuuya mumambo wenyu mundirangarire. Ari kuudza munhu akarovererwa saiye, ane zvipikiri saiye, atone minzwa mumusoro, ari kusvipirwa mate, obva amupa prayer request. Isu hatiwanzokumbira vanhu vari mulevel yedu, toda kukumbira vanhu vari 9. But mbavha pamuchinjikwa yakati kuna Jesu, Ishe. Kumunhu ari kusvipirwa mate ndokubva ati Ishe fa. Ndara mundirangarirewo. Ari kupa prayer request kwete nemeso enyama, but ane ushe hwaari kuona kumunhu ari pasame level naye. Mwari vane tsika yekuunza vamwe vanhu kunge vari mulevel newe. Zvichitoda kuti vane meso yomweya vagone kuona nyasha pamunhu anoita sekunge hana basa. Prayer request. Mundirangarire kana makuuya. Jesu nobva ati zvirokwazvo muchange ndinewo kuparadhiso. Prayer request granted. Why? Munhu ane meso emweya. Haone problem ine munhu. Anogona kuona grace dziri pamunhu. Iye ari muproblem. Saka opa akadzokera. Nokuti akanyatsoona kuti amai ava vanza hapana zvichabuda. But mwakataiwa. Mungangodaro maita sekunge hazvisi kufamba zvakanaka. But Mwari wenyu ndomuziva. So Joseph has honor with pregnancy. But you need to follow Joseph. Because anokuendesa. Kwakuti uchingutsika kudai. Bible rati and the time came for her to give birth. So nguva yakakwana vasvika mu prophetic place, but maiva ne resistance. Nguva yakakwana ndokubva abatsirwa. Then the wise men came. I understand kuti sei vanhu veloka vasina kuuya nemakorokoto. Imagine munhu anongoti ndi nhumbu yemweya. Ndofana wakagara pasi ukati mweya uchakugadzirisa. Tiri vana vadiki rezo mweya. Momitisana zvenyu maakunyepera mweya panapa. And just imagine, hakuna kana a local person akauya nezvipo Jesu aberekwa. Zvakatotora those vari kunzi they were wise. They follow a star from their own country, which means the local people were not in agreement. There are times yekuti unoziva kuti kune vanhu vane nyasha dzekuti unoshamba kuti zvake zvinofamba sei nokuti vanhu vari muarea havana basa naye, but vanoshamisika kuti kune vanhu vari kure. Bible rangu rinobva rati the hand of the Lord is not short. Pane nguva yekuti even the local can resist you, but you must carry an international grace dzekuti your blessing will come from far. Indakazviona ndine zvakabva kure zvandakasangana nazvo zvekuti vari loko vaishama kuti ari kuzvigona sei nokuti satina kana basa naye, but Mwari anenge ane basa neni. Unogona kumutsa moyo wema-wise men vanotravera from far nemakorokoto emwana ari mulocal masina vanhu vari kufara nekuberekwa kwemwana iyeyo. Varima Bible rinoti vakapfuura nekumba kwaHerodhi, mambo akagadzwa vachitsvaka mambo aberekwa. Kuna zvakatora revelation yekuziva kuti watiri kuda haane ine age. Ndi mambo, but age inogona kuti vanzira tikatofundzira kuti mufana iye ari mambo. Hakuna chinhu chinorwadza Herodhi chekuudzwa kunzi kuna mambo aberekwa. In other words, ari kutoudzwa nema-wise men kuti age haina basa. This time koneka mfana kakubhita zvokuti ndokati kutofambira goridhe rese riri mabhegi harisi rako. Vakadarika nekumba kwamambo vakasasiya ikoko. Pamwe pacho ukashayiwa nyasha dzaMwari unonosiya chipo kunzvimbo isiriyo. Nekuti chaunongofunga umambo, but kuti ndewa Jesu here aiwa uringotsvaga kuna mambo. So Mary, resistance yaasangana nayo ndo yakava protection kune chinhu chaakatakura.
Vana veIsraeri vakambosvika panzvimbo inonzi Mara. Vanhu vakakomplena nekuda kwemvura yaivava. Vakatozofara mvura yaakutapira. But haifanirwa kuziva kuti vaifanirwa kufara nokuti mvura yakavava. Why? In a desert place chinonetsa kuwana imvura. So the only way yekupreserva mvura iyoyo ndeyekuti ngaivave kuti vamwe vanhu vairegedze. Nokuti Israeri paichapfuura nepo inogona kusvika mvura yapedzwa nevanhu kana iri right. Saka Mwari paakati mvura imbovava aiva nenzira yekuchengetedza mvura yevana veIsraeri. Nokuti ikavava munosiyirwa, kana masvika imimi inotapira, kana yatapira maakugona kuinterpreta kuti yaivavira kuti nguva yedu ikwane. Saka uchiona nedzimwe nguva mulife kune zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka kuitira kuti Mwari vakonzere vamwe vanhu kubva pauri nokuti havasi right mune ramangwana rako. Kune vanhu mulife vekuti vakasvika zvichitapira unofunga kuti ihama. Saka Mwari vakakutendera kupinda neimwe process yaMara ine kakuvava nekakunetsa kwekuti vati vamwe vanhu vasiyane newe. Vakutorigiretana hasi kuti hanamboziva kuti zvaizomuitira zvakanaka, but takatombofamba tese but chacho chairema man. Why? Nekuda kwokuti une vanhu vaunogona kunzwisisa nhasi kuti havasi right kana uri mune imwe situation. Saka situation iyo Mwari ndo yaanotanga nayo kuti ugone kuvarumura mulife mako. Une vanhu vaunoti shamwari hadzisi shamwari, broka uone. Kune vanhu vasingatambe newe vanotamba nemari yako but vakanyeperwa vanotamba newe. Broka zvako uchabata shuwa. Shamwari hauna. Une vanhu vane ma-interest mulife mako nekuda kwezviripo. Vamwe vanhu havakude vanoda zviripo. Zviripo zvikangoita zvishoma uchanzova kutaura dzimwe nyaya. So Mara iplace yekuti vamwe vanhu vakangovavirwa vanobva vasuduruka vosiyana nayo. Mwari achiziva kuti ndiri kuchengeta mvura yevana veIsraeri. So Mara ipicture yekuti my God, why have you forsaken me? But kana mvura yatapira ona kuti Mwari apa ndo pavanga vachitomira nesu pavakatendera mvura iyi kuvava nokuti hataigona kuiwana dai takasvika ichitapira. Unoti murume wako dai akatanga nemari bemziri mese. Kune vanga vakatomuteya but vakamusira yekubroka iyo. Uyu ndiwo wakatochengeterwa naMwari uyu. Dai akawanikwa ari zvaari izvi. Saka kune vanhu vaimuti tisina kwatinoenda hana future. Aite. Iyo ndobva wangouya hamene changokupawo kunyumwa kuti zvichaita. Ndobva wazembera apa waanani manje. Makasvika ichiri Mara. Munhu wako kutoita kuti adiwe mazuva ano inyaya yekuti zvaharai tanga asingadiwe. Ndiwe chete wakamuda. Nokuti Mwari vakangokupa kunyumwa so. Kuti munogara manje. Ngovaviwa imbishana so munotapirirwa pamberi apo. Imbofunga kuti dai iwe wakasvika zvichitapira kudhara. Kana iye ndofunga aigona kusataura newe. Dai wakasvika zvichimuitira hake. Aiwa anga asingambokumhoresa kana kutaura newe. Makangosangana iri Mara ega. Iwe uri pama1 iye ari pama1. Mwari ndobva vazokonzera kuti itapire. There was a resistance in a prophetic place. But ari Mwari ane mufungo wakanaka concerning to preserve the child. Nokuti vakangowana pekuberekera mwana atofa. Zvimwe zvinhu zvakanaka haasi Mwari. Zvimwe zvinhu zvakatoipa ndiye Mwari. Kuingonyaya yekuti haugone kuinterpreta ramangwana racho. Nokuti dzimwe process dzinokunyepera kuti zvinhu zviri right zvisi right. Wotozoona pamberi apa kuti akomana. Bible raku rinoti and the angel anopretenda to be the devil pretends to be like an angel of light. Zvaunogona kutoona sekunge ndiye Mwari ari devil ari kupretenda to be like an angel of light. So pane imwe nguva we are failing to interpret pain. Why? Because kana ya Eli lamasabakatani unozoti apa Mwari vatisiya. Daniel, ma witness life yake
dzakava shumba nekuti wakakandwa mugomba reshumba. Shumba hadzina kumudya, ndo dzakaudza mambo kuti mukakanda ari wrong tichakuratidzai. Uyu wamakanda uyu haana problem, mirai abude, mukangokanda vari wrong tichakuudzai. Shumba ndo dzakava mawitness kulife yaDaniel. Kunze uko akashaya munhu akamira nayo kusvika akandwa mushumba. Shumba ndo vadzaudzana kuti aiwa uyu haana problem, kana vane problem vauya tokuudzai. Daniel achingobuda rimwe timu richipinda, baba rangu rinoti havana kutombosvika pasi, vanga vakamirirwa. Iri nzvimbo isina kunaka, but ndo yakashandiswa naMwari to prove a point kuti this one is my servant. Church, kana shoko richiti all things work out together for good, panoti all pano include everything. Zvekuti today unotatidza kunzwisa kuti ndiye Mwari here maomera zvakaita nemanetsero azvo, inda Mwari vandisiya vasina kumira neni. Pane nguva yekuresistwa nekurejectwa iri programmed by God to preserve you for something good. Maria ukangowana pekuberekera mwana, Jesu wacho atofa. Ukangowana paunogamuchirwa, so imwe resistance kumwe kusagamuchirwa, kumwe kusatendwa. Ini ndinombofara, pane pandaimboshandira kuindustry so. Saka ini handakusiya basa, pandakazouya kuzoparidza ndakadzingwa basa. Ndairida singaiti. Ndikatoudza workers committee varume itomirawo negraph ndiri kurida kumusha kuna kumira zvakanaka ndikadzingwa panapa. Varume ndokubva vamira against inini, ndokubva tadzingwa. Nhasi ndinozoti asi Mwari makagona, dai ndichiri ikoko. Bo ndinombopfura nekomo wangu vachiriko enda hazvina kumira zvakanaka. Dai asiri Mwari akaudza workers committee kuti musamumirire musiye aende, dai ndichiri ikoko. Ndinombopota ndichienda kwandaishanda kuindustry so ana boys vanokumbirisa kuti wangu uri kupi mazuva ano, vamwe nekuziva unobva kuti koti unzewo ikoko akuwike ndekwenyasha ka, dai chiri chidhiri ndaikuchovherai kuti munongoitawo zvimadhikoni usiru. But hazvina kubva paplani yekuti ndo zvandiri kuda. Zvakatangira pakuti kune vasina kunditirwa zvakanaka neni kubasa, ndiri correct ndikanzwa uri wrong rekapera. Ndiri right ndisina chandambotadzawo pabasa pacho, kune vakangonzwa kuti hazvichaita kuti urambe uri pano. Unenguva yekuti Mwari vanokubvisa mudambudziko nekuunza kanenge kadambudziko, kaunozogona kutozointerpreta wakura kuti ndiye Mwari papasingabvika apa because ndaitopafarira. I remember mazuva ataiva kubawawo, zvimwe zvirwere zvakatipotsa haisiya kuti tatakangwarayo, tairohwa nerimwe timu ikoko. Wada kutorawo chimunhu chemunhu waitorohwa, unoti dai ndisina kurohwa takarwara tsano. Kumwe kutorohwa kauku kuti toita utano kudai, tatatoenda isi. Une zvinhu zvaunogona kuzainterpreta wanyatsotarisa upenyu hwako kuti apa dai vakomana vasina kundimukira vakandirowa ndatoenda nechimunhu ichi. Ende chimunhu icho hachiko, chakaenda nevanhu vakawanda, isi takangoregedzwawo nekurohwa. Pane nguva yekuti Mwari vakakurangarira unomakwa. Bvunza Joseph kuti anoita mambo kuEgypt, Joseph chaakagona kuita kurota chete, but akasina mari transport. Joseph akangorota but mari transport papasina. Chakamuendesa ikoko kuvengwa. Pamwe pacho nda kutovengwa kuti uende. Do you know Jacob paakabata mutumwa akati handikuziye kusvika mandiropafadza, akarohwa. Haana kuti handikuziye kusvika mandirova, handikuziye kusvika mandiropafadza. Bhaibheri ndokubva rati ndokubva arohwa akatorwa udyo, ndokubva anzi wakomborerwa. Bhaibheri rinoti akatobva ipapo achitadza kufamba, ndofunga hadzimai vakatobvunza kuti koti ndakukuwadzwa kuti kukomborerwa. Asa kune mamakomborero saka kuti unotsona kuti pakuvara munhu apa. Akundinzwa. Denga harina kuti akakuwadzwa akaropafadzwa ipapo. Bandi ropafadzo yake pakarohwa munhu.
sasa ndaimbonetseka kudhara kuti saka kana munhu achida kukomborerwa denga rorova, saka kukomborerwa kwacho kuita zema vada makomborero vari kurohwa. But unoona kuti Mwari vanoziva nyange uchemera makomborero, vanogona kuziva kuti maybe wakatokomborerwa kudhara but une weakness inoda kutogadziriswa iri kutadzisa kuona kuropafadzwa kwako. Jacob anga nenyasha nekubasa kwaashanda, akasvika pakubvunzwa kuti munoda mari itsano pabasa, zvanoda mukadzi. Ndokubva ashanda futi dzimosevheresa kuti mamuda iri mari zvanzi mumwe mukadzi denda ranoti vanofira maro uyo anongoshandira vakadzi chete. Unoziva kuti aibvunzwa pei chacha mari iye aishedzera munhu. Ndokuti ndova ivaya ana pari kuda munhu apa. Hakuna murume akadaro akomana. Basa kushanda 7 years kunzi salary haufa kuti munhu. Onza ora timboshanda futi pamwe masugaya mushi. Manga mati mari itsano kuti mumwe. Saka mutumwa akati mborova ichiuno chidzikama mishimani. Saka unofanira kushandira vakadzi. Tandisiye subject. But Jacob anga akaoma. Nemashandiro esa uchingopiwa vanhu zvako. Kumusha itobvunza kuti ko hausotumira maronda ane munhu. Ndakahora munhu. So the blessing part of Jacob kwaiva kutokanganiswa but kuri kugadziriswa. Blessing yeupenyu hwako sometimes uri kutadza kuinterpreta. Problem yawakatosangana nayo yakanovhara mamwe maproblems aifanira kuuya mulife nekuda kwokuti kune ropafadzo Mwari akagadzira muupenyu hwako. Munamato wako newangu manera anhasi ndewekuti ndaakunzwisisa kuti Mwari munoti I will neither leave you nor forsake you. So nyangwe ndine problem nechallenge yandinayo, I will continue to praise you and worship you because all things work out together for good to those that love the Lord. Mwari anoshanda neproblem kuti paitire chinhu chakanaka. Andinoona kuti kumaths vanoti minus na minus anotipa plus. Sometimes nakati vakagona kuti maths dziitwe neEnglish. Imagine iri Shona. Hapana zvapo. Ayo kana ndiwe zvapo. Chezvabvawo. Daizaitwa neShona iri noise kana nasi. Situation ine munhu nhasi yaari kutadza kuinterpreta yaane mubvunzo nekuti but Mwari wacho mufundisi ndanamata ndisikuona zvichifamba zvinenge zviri kutoita wese ndiri kunamata 1 but zvinenge zviri kutonetsa havachandigamuchira ndakatonamatira promotion but basa racho akanga raakunetsa. Mwari anoziva ramangwana. Une chinhu chaanogona kushanda nacho muna today chaunotofungidzira kuti ndasiyiwa. Destiny yaJesu ndeyekufira vanhu pamuchinjikwa omuka nezuva retatu. But process yekufa ndeyekuti baba vamusiye kuti agone kufa. Saka pavamusiya vanaye. John 11:15 Jesu anoti ndinofara Lazaro wafa ndisipo. But paanosvika kumba ikoko anonzi na Martha, dai manga muri pano hanzvadzi yangu haifa. A clash of mindset. Jesu ari kuti ndinofara. John 11:15 I'm so glad that Lazarus died in my presence. But paanosvika munasirwa wacho oti dai manga muri pano. Saka chiri kufadza Jesu chii? Chiri kutadza kudzidziswa naMartha chii? Jesu ane latest miracle yaari kuda kuita yasina kubvira aitira vamwe. Vamwe vaiti vakarwara vainamatirwa opora. But Lazaro after 4 days anomuka. Saka kana achitomboya nelatest anogomirira kuti zviite wese. Ari kufara kuti ademonstrate imwe level isina vanhu vanoiziva. Saka pamwe pacho Mwari paanenge achitofara. Just imagine, I am glad for your sake that I was not there. Maria anoti dai manga muri pano haifa. Iye anoti kudi ndinofara kuti afa ndisipo. Wazawakaita pastor akadaro zonoona buda chechi. Let's be honest, uyo ka bishop wawo.
Jesu akatoudzwa iko kuti Lazaro wamunodisa arwara. Iye ndobva atobvunza mumazuva. Unoti muraini vanhu havana kunyeya. Kuti iye kuda kuti mabhishop. Haana kuuya futi. But paakauya akamutsa Lazarus. Achinobvira chaitika chinhu ichozvo. You are something unique, something so powerful. Do you know kuti miracle yaLazarus yakaita powerful to an extent yekuti hanzi vanhu vakazofunga kuda kuuraya futi Lazarus. Because Lazarus anga asingaparidze. Savaida kumuurayirei. Aingofamba chete. Aingoti akapfuura nemuraini. Unzi Jesu akaoma tsanongoura. He was a living testimony. Yekuti haadi preaching. Anongoda ngowaya maraini so. Mwari ngaakukomborera zvokuti hautaure nemunhu. Unofanira kungopfuura neikoko chete. Vanoona kuti asidai asiri Jesu tsanongoura. Kune blessing yekuti hautaure unotaurwa. A blessing inofanira kutange nhumbu so kuti kana yapo havatauri kuti ndine nhumbu. Vanongoudzana kuti zvakaendwa. Akakomborerwa zvokuti vanhu havana kuronga kuuraya Peter. Vakatomboronga kutanga naLazaro asingaparidze. A level of blessing yekuti hapatomboda preaching Mwari zvaakakuitira. Saka Mary neMartha havana kuziva kuti iri kufadza mudhara ndeyekuti apa vachademonstrata kumwe kuita kwavo kusina vanhu. Hazvinobvira zvaitirwa vakawanda izvi. Saka akatouya late because anga ane latest yaari kuda kuvaitira. So kune maproblems aunoita pass through aunofungira kuti Mwari vakusiya ivo vaine latest yavanoda kuratidza vanhu kuti basa wadzingwa vanhu vasingakufarire Mwari unovhura rimwe door neimwe breakthrough yekuti vanhu vanoti takamudzingirei nokuti unoropafadzwa kudarika level raunga uri uchiri kubasa kwacho. Ini munhu akandidzinga basa achiriko pandinoenda iko vanofanira pamwe ndauya kuzoshamisira ndauya kuzoona vanhu ukakomborerwa unotanga uri kudada. Ukakomborerwa kunenge kudada. Bozi pandinoenda kubasa kwandaishanda kunoona boys manager wacho anenge wapedzera kungonetseka nazvo kuti ada kuti tione manje. Mwari wake ari kumusota shuwa. Bali murume ndinofara dai asina kudaro. Calling ndainzwa ere papo. Oza Mwari akaita kuti zviite izi wadzingwa basa shoko rikauya rikatiparidza unoziva kuti ratoo basa bonda kadzingwa basa. Saka urambe. Mwari vakabvisa zvikonzero zvokuti ugone kuramba calling yacho. Aone Elijah paakatuma kusvikira Zarepati chituku chaino mvura changa chatopwa. Bozi zvo mvura iri pasumuki. Murume akaiswa mavhu kumeso akanzi enda unogeza. Jesu aitoisa chikonzero kuti kana wane tsvina hazviite ogeza. Kune maproblems asiri maproblems ako ari a process yaMwari. Nokuti there is something better and greater coming your way. But nekutadza kuinterpreta phase ya Eloi Eloi lama sabakatani unogona kusiya kunamata. Pamuchinjikwa zvese zvaita aifadza baba but ari kushamisika nepenye zvipirikiri kuti but vambondisirei Mwari. Mwari haambokusiya akatendeka zvekudaro. Ndiwo kutadza kungointerpreta. Ndoda kuti urambe uchipa Mwari rumbidzo even in hard times. Why? Nokuti ukamurumbidza in hard times uri kuisa Mwari pakona kuti approve umwari hwake. Ende itsika yaMwari kuti mukuoma kwazvo ndo maanomanifesta nyasha zhinji. I want us to pray. Ndinokumbira tisumuke tinamate. You know your situation. Yaonga une mvunzo. Shida unoona kuti ane mvunzo kuna bishop vakatadza kuti vanopindura vachiti kudii. Because zvakanaka. My prayers unoita unotsanya. But things are not okay. Imwe mfungwa ndekutoti daenda pamundatsvaga chechi iri nani. Hakuna chechi ine power, there is power in the name of Jesus. Toda tinamate manera anhasi kuti Mwari nechandisinganzwisise nechandisiri kuona kuti chiri kuenda nekupi nezvandinetsa muupenyu munoramba muri Mwari. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. In every hard and tough situation,
you remain a good God. Munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Nyangwe mukudzingwa basa, nyangwe mukusikabatika kwemari zhinji, nyangwe muurwere, ndazvinzwa kuti hamutisiye. You neither leave us nor forsake us. Nyangwe ndine mibvunzo Mwari wangu, inoti Eloi Eloi lama sabakthani. But one thing I understand now, you are a faithful God. You are the ancient of days, the everlasting Father, the Holy One of Israel. Ibi wamasimose, ibi msinganyatise, Mwari weshokari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, anofani wakunamatwa, munoramba muri Mwari, anofani wakuongwa, munoramba muri Mwari, anofani wakupiwa rumbitso, munoramba muri Mwari, mukurwariwa, mukushaiwa mai, mukudzingwa basa, mukusagamushirwa, asizvandinoziva. All things work up together for good to those that love the Lord. Mwari ratidzai kururama kwenyu kuvana venyu manherano, ratidzai kutendeka kwenyu kuvana venyu manherano. Zviratidzei Mwari kuti munesu nguva dzose naiye Kristu Jesu waenda pamuchinjikwa, ropa nemvura zvaerera, asi shoko renyu rinoti nezuva retatu I decree and I declare restoration. After 3 days he was resurrected. Baba mumarwadzo zvandinoziva mari isiri kubatika, ndinoprofita mari zhinji, ndinoprofita utano, ndinoprofita rimwe basa, ndinotaura dzimwe nyasha. Zviratidzei mutsvene, ngariwengwe zita renyu muzita raJesu. Amen and amen. Mwari vakuitirei nyasha. God bless you. Panopa shumirwa, panopa taurwa pfungwa yaMwari. Ane nzeve dzekunzwa zvinoreva shoko raMwari, ndinotenda kuti anzwa. Muzita raJesu, haleluya. Ndinoda kuti madekwana ano tiite chinhu ichi, ndiregere kuvhara mukana uyu.